Anzi, hello, how are you? Moro, I'm really say to you, man, you bought too much. Dawuya nanzwa kuti murida kunzwa kuti mukadzimuno wana aita sei. Jacobs. Okay, so this is the issue now. Okay, so the issue is, you know, for a long time, ndane nguva yakatirebei ndichisangana nevanhu vanoti kana vakasangana neni ndine hama dzangu dzechikadzi vanotaura mashoko asina kunyatsomira zvakanaka, ndingati asingaitire vanhu vandinenge ndinavo zvakanaka. So kune vanhu vanongofunga kuti mambo kana vachinge vachifamba nemunhu wechidzimai anofanira kunge ari maituterera. I think inawe malyrics here kana dzimwe nhau dzatinombotaura dzakaita kuti vanhu vafunge kuti maybe kune vamwe vanhu vaakutoona esifi kana handina hama dzechikadzi kana haino imwe sort of kind of life yandorarama or something. So zvakaitika kwenguva yakareba. I still remember the other day ndakambosangana ndandine hanzvadzi dzangu two mutaundi. So madam wangu wapinda mune imwe shopu mavaitarisa machira imwe mufesa ainzi Temba. So saka mafesa ai kana vakadaidza kana ini handaumbowanzwa. Ndakazongonzwa auya padhuze pataitenga mabhanana rautaura kuti kana muchiita zvepfamba hamudaire vanhu kamudhara. Ndakati fambi dzipi futi ona ndatoone hama dzechikadzi dzakati wandeidzo kuti havadi kufamba nei because they fear iwo bhuli iwoyo kuti pane mumwe munhu anongodaidzira. Even munhu akaona kuti munhu anenge akaita muhombe mbichana una dhuterere unonzwa maakuita zvemashuga maamiga. Come on guys, ndinongorarama life yakafanana nelife yamuri kurarama ikoko. Ndinotongoriwone hama dzechikadzi zvaunotongoita ikoko zvokuti une vazukuru unana mbuya unana mainini unana maiguru same as kunoko. Ende vanhu vekuti handigone kuvachinjira because wakazoita a public figure. I maintain muraramiro wataingoita kudhara ndowandongoita sei ndowandinongomaintaina. So it happened that day pa weekend pazindoga ipapa mukadzi wedu munyowani akangoitawo victim wo yevanhu ivavo. Unoona takangomira so timuranga rakandimirira ndandiri mutaundi vachida kuti ndinegosheti nemudhara webhoko ndozivana naye vata zvavaida kutenga. So ndichingosvika pakabva pasvika mamwe mafesi akanzi uyaone ndaikuudza kuti mufesi igudo dzukureva inini ma zvakanzi ko ndiani zvakanzi dhuterere uyu dhuterere hausimuona uyu dhuterere akamira nepfambi apa inini am like okay panapa we are six brothers ende mukadzi watinaye iwani mukadzi webrother yangu but vanhu unoona kuti kune vamwe vanhu vari bhuli. We have to admit that. I have seen some post of some ladies vachicomplaina kuti vaakubva paintenet because of vanhu vari bhuli. Isusu varume tiri nani, we can take it light, but uri kuona kuti vanhu vechikadzi manje even wakanzi ndo indastry yedu yekuti vanhu vanongotaura zvavanoda. Munhu akaita munhu wechikadzi mudhara mukamuti pfambi akamuti chii simply because ari kufamba namambo, they don't feel comfortable. Uri kuona even inini I don't feel comfortable neizvozvo. Kungoti chete unoona kana uri public figure kune mamwe kune imwe freedom yaunenge wakarobwa yekuti haukwanisi kutaura kuti kondeipi kwayawakuita shama. Even vanhu vari around vanotanga kujaja iwewe kuti hadze kodzadii kungonyarara. So uri kuona the main reason yepiki taiona kutotora takamira mumwe paside social distance but zvava zvisingatrige kuti vanhu vabvunze kuti why. Taitoda kuti vanhu vabvunze kuti why ndozokuudzai kuti ai ndinotoraramawo normal life. Inotori nevanhu vakadaro mulife wekuti unogona kutongosangana neni ndinaye mushopu achitongonditi murume wangu kana kuti my husband. It's funny unoona kuti inini ndakasangana nemunhu so kana ndine vanhu vechikadzi kana asi pasungori namadhamu
unoona vanhu vachiita kunyenyeredza wega unonyatsoona kuti iro timu iro rine zvaraakutaura vanhuvanoti kunyenyeredza so vamwe manje ndo vanozokutora foto wakavarayirwa vozonzi kwamadhamu vaakuto kuti kuhanzi ana nhingi vasangana nemi hanzi vasangana nemi pasingaite ini ndoti koma mai nhingi vaya ndasangana navo mushopu wanu onzi hanzi vasangana nemi pasingaite unoona chi inini hama public figure kana ndichinge ndiri pavanhu handitori na freedom and I do understand that so feel free kuuya uzondibvunza kuti mambo munhu wamuinayo uyu ndiani because inini I expect kuti kana mune mukadzi anga ari maidhuterere ndovaziva uyo haasi maidhuterere saka ndiani ndobva ndakutsanangurira vamwe ndakatozosvika pakuvaratidza zvitupa tinotosvika paextend yekutoratidzana zvitupa vamwe ndakamuratidza chitupa uyo anonzi Millicent Mtseta uyu nditsitsi Mtseta changu chitupa chinonzi Darlington Mtseta ihanzvadzi dzangu idzi endokuona kuti mufana anonzi Millicent mumwe akaita mutsvuku mujaindiso madheiza kwakune mashow ndiyaiuya pashow achikutambidza mvura achiita sei ndakatozoona vanhu vaakundibvunza kuti aiwo shamwari mumastriti muri kutaurwa kunzi hanzi uri kuenda negirlfriend kushow inini apo like ndoenda negirlfriend kushow kuna madhamu hanzvadzi yavo so thats the thing guy chikumbiro I do apologize I understand kuti kuna vamwe vanhu vanenge vabatikana kuti but wanga usingafani kudaro musociety piki renyu re harina kutiitira zvakanaka no I do understand and then ndaitoziva kuti there are some people who feel like that but ndakatoziziva kuti kana rikasadaro vanhu havaraise maeyebrows so now vanhu vaane mubvunzo kuti zvikufamba sei ndopatovaudza kuti I was trying to express kuvanhu kuti life yamuri kufungira ndo yandorarama handiyoba ndinotori nevanhu vokuti kana vachitaura nena havatomboti mambo dhuterere vakatokurespecta vanenge vatoti baba achochi you get it but vanenge vaingoti iwe d what uri kuona those guys same life dhuterere ndipapa pafacebook apa nemuvanhu vatosangana navo mustreet vanhu vandogara navo chaivo havana kana basa nazvo izvo uri kubata navo kana zvokuti vamwe nyange picture chairo vanhena havana havatomborina kana dhiri nazvo so vanenge vachingoda the normal life yataingorarama kana inongoraramwa nevanhu vese ikoko you get it so vandakambosangana nazvo kana vanhu vakambodeedzera izvozvo vanoziva some people they might wonder kuti saka wazozvitaurire pasocial media aa vanhu vaya kana wasangana navo vanokuti takanzwa uchiti zvakati pasocial media zvoreva kuti ipapapa vanenge varipo so ndovatiri kukumbirawo nemweya wamwari kuti please mamwe mashoko amunenge muchitaura handizivi kana is the name of support kuti hatitomboda kuona mambo vane girlfriend I do appreciate and I do understand but mashoko mamwe anozotaurwa kunza chinhu one chamunofanira kuzanda chekuti even nyangwe ndikainzi ndaita girlfriend I will never be disrespect yekuenda negirlfriend kumashops no I won't do that ukangondiona ndine munhu wandinaye upublic whether mushopu kana thereis no reason huya ubvunze kana usina kunzwisisa mambo chii chiri kuitika mambo komadha varipi mambo you get the point vanhu vanodeedzera zvamani vanodeedzera mamwe mashoko asingambokwanisa kutaura akangokuona chete unza maita mari kamaakusiya vakadzi kumba maakuita zvepfambi unoona nenhaya yekuti takaropwa freedom ukangoona padare iwo unobva watongosuduka because vakaramba vakamira vanoramba vachiuya kudhuze ndovanoramba vachideedzera you get it imagine kuti panhu pane vanhu we are six brothers mukadzi aripo iwani but mumwe munhu anodeedza vanhu kuti vaone ndakakuudza kuti igudo mufesi ko chii uyu kadhutere uyu akamira nepfambi apa so these guys they are not even used to zava vaakuti ko inini ndakati hano listen izvi zvinhu izvi tosangana nazvo everytime munhu anenge atoita mistake in dini handifaniri kutongoenda kupublic zvoungozvierekana watongosvika pamashopu vanhu vanongotaura zvavada but truly speaking vanhu vechikadzi munozviziva even mamwe mabhula anoitwa pasocial media nevanhu madhamu vangu chaivo she cannot stand it you get it isusu varume tiri nani but body shaming whatever mashoko anotaurwa kana kungori kumunhu womukadzi chete vakadzi vanozviziva hazvivatore mushe varume nevakadzi takasiyana dai muchiti makasangana neni ndine hama dzangu dzechikadzi mobva manongedzera inini mobva mati dhuterere uri pfambi inini I promise you ndaitoseka ndobva ndato but vanhu vamunonongedza hamunongedzere inini vanonongedzera
vanhu vacho vandinavo ndo vanobva vanzi dzichakupedza mari pfambidzi, ndo vanobva vanzi wasiya mukadzi waakuita zvepfambi, ndo vanobva vanzi waakuita zvemashuga mamwe. Uri kuona navacho I think panapa vakadzi vanogona kungotipindurira kuti mashoko akadaro havaitire zvakanaka. So thank you so much. And I do apologize kuvanhu vafila kuti zvinenge zviri a bit sensitive. And inini ndaitozviziva kuti zvinogona kuti a bit sensitive kune vamwe vanhu. But pane nhau yandaida kungoprovoka kuti vanhu vabvunze kubva ndazvaudza kuti aiwa vanhu vakadai mulife mangu variko. Totorarama life iri nomal seizvozvi izvizvo. You get it. It's only that sometimes tinoavoida public because as long as uri public figure ukatongoenda kuvanhu hausisina freedom. So whatever they say ikoko andifanira kurespond. Even ndakatorespond hapana apa ndikatorwa video munotouya makutojaja kuti wakadii kungosiyana naye. But mashoko anenge ataura mashoko anongorwadza zvekunzi anziwa wazoita munhu anozikanwa hazvibvise the element yokurwadziwa kana vanhu vachikutaurira mashoko asiriwo. So inini hangu I think tinenge takapiwa kagrace namwari kekuti zvimwe zvinhu munogona kuzviendela. But vamwe vanhu vandinenge ndinavo vasiri inini vanobatikana nazvo. Imagine kuti pakangonzi paakubuda unzi muri kuenda nad handifambe nad uri kuona vanhu vaakudaro vaakutotya kuti vakangofamba neni vanenge vaakudedzwa masita akadaro. We do appreciate the support and tinotonzwisisa nokuappreciata the fact yekuti vanhu vanoti isusu tingaite hedu magirlfriend but iwewe hatidi. Uri kuona nyika yakakutarisa kuti iwewe hatidi zvokutokuprotekta to that extent tinozvaappreciata. But mashoko manje mashoko aya anenge asingauye kwandira anenge achienda kune vamwe vanhu. Kune vamwe vanhu vokutoti even up to now ukasangana navo vanenge vachingokuti wakanditukisa nemafanzi ako wakanditukisa nema you get the sense. So thank you so much mukadzi weyo she is our wife in Nigerian accent hawa mukadzi wedu. So anga angopinda nawo netsekuende tiri pazidoka dzetimu rangu ndino understand kuti inenge iri support. But mashoko emboita emuchisefa mamwe mashoko kune mamwe andisingakwanisi kutaura panapa. But vandakambosangana navo vakamataura vanomaziva. Kana anga aita zvokubatikana kuti ari kufunga kuti maybe tuterera ari kuita zvinhu zvisiri zva I do understand. But chinhu chandinoda kupromisa ndechekuti kwese kwamakasangana neni mupublic mukadeedzera zvinhu zvamakadeedzera mamatojaja zvinhu zvisirizvo. And the next time kana mazosangana neni feel I free kuuya padhuze. Even wakatoona mota ndakapaka mota wataona kuti mune munhu as long as ndisiri mumba ndiri kupublic chinhu wani chatoziva ndechekuti handina freedom. Une right yekuuya uzonoka kuti iwe shamwari vhura dhoo utitsanangurire kuti ndiani usati wataura mashoko. Proof tobva takupa kusvika wanzwisisa. Kana wazotadza kunzwisisa hako wozopasawo comment. Zvinenge zvaakunzwisisika because wopasa comment nokuti hauna kuta sei hauna kunzwisisa. Hapana munhu anombofara kunzwa unzi hanzi iwe munhu ayo mambo aita girlfriend nezvawaita munhu wese anongoti iwe chaa nezvawaiti taurira uri kubata navanhu. So hasha tee tichidziziva. Thank you so much. Thank you. Vanhu vauya kuinbox vachikomburena iwe chaaiwe chaa ndati I'm very sorry guys ndandichizviziva. But pane nhau yandandichiti kana zvambodaro tozoiaddressa. Hama neshamwari dzinoshungurudzika nemashoko anotaurwawo nevatsigiri vedu hanzi anyway tazvinzwa kana mazvinzwa manzwisisa ndatenda zvikuru. Ndinotenda fani. I will never be that disrespectful zvokuti nyange ndingatoposta girlfriend pasocial media izvozvo zvinenge zvatonyanya. And wakaona munhu wandinenge ndatoposta even wana kuti nditsanangure kuti zvakafamba sei ukanyatsonzwisa unongo kuti unatsoona kuti hapana chi hapana nyaya. But nhau manje yanga iri yekuda kutokuprovoka yekuti mutauri especially timu ndotoziva kuti kuvanhu vaivo vamwe vanenge vati tosangana navo paFacebook so vanenge vari ipo ivavo vatoti munhu akadeedzera mudaro yaone aakudza kuti igudwe shamarapo mune mukadzi munewani mudaro anenge angoti ndo
ndondoka life kacho anenge autongochikoka na kutongota padhuze naye orubata navacho unotozopinda busy reku explainer of which vanhu vasiri ku industry kwatiri havazonzwisisa anongoti tatuku. So thank you so much. Anzi badi mubatiro mambo poera udaenda ansila uta mubatire oye hapana ai complainers nyango kutsanangura tingadai siri kutsanangura because mafoto akadaro akawanda onenda hana basa saka I do understand kuti hausi bo but wanga uri for a purpose Darlington hapana pandonzi mambo aiwa things timurambo ndakumbira one mweya waMwari ndakumbira vanhu panapa vari kutaura zvekaucha. I do understand munhu wese ari kukumbira naari kuti but kaucha yedu